Problemu yako bajodhina kandiyo yohani. Unokanganwa kuti kana nokupedza kurora kwacho hauna. Wakapedza here wekaripika bhuku kayaka nezvinhu zvakafamba musi wakandirora. Hamuna kakupedza asi basa ndikoko kuti hanzi ndakuenda newe kumusha paChristmas. Gore rino handina Christmas handikudyira kumusha. Asi imo munomutaura ndo musina Christmas. Kuti unzi wagutsikana kuti Christmas yakaitika une waindaka kunodya uchiona mai vako. Noitawo sezvindumure mose nevakoma vako ndokuona hangu. Ndako wochidaira phone kuapa uchitaura namukoma wako achitanzi ndikuuya namai Jordina. Ndiri mai vaJordina vemubhuku here ini munhu akeupenyu. Ndiri mai Jordina kwavo vasingangoitiswi zvekutamba ini. Taurira. Hana Christmas andiri kuenda kumusha. Kana kuti angada Christmas ucharongedza zvibheki zvako woenda. Ino mwana wangu unotisiya tiri pano chidyira mahlumirirongo edu tiri pano. Kana uchida zvokumusha toendewoka kwamai vangu. Christmas yega yega yakunge yakadonyogwa. Ndotongotaura MC wakanyanya pamusoro handina hangu akawanda ndangokumbirawo MC kuti ndingoti gaga kutaura ungoti isisu marasta akagarawo kutable 5 ukuku hii zvamai manje ishi tarowa nedry mouth nendingirigiri neeloku madzinteve zvadhakwa. Saka tatambonzonzi mumzi wevhielando vakabatawo makiyi ekukinura pane madzini dana kutiwo mumzi nokudai nekudai aipopo then pana mukoma wangu avane green avo rasta avo varefu muchana varutsvagawo kana pane vane marizla MC icho wakanyanya chaicho. Uchifunga kuti chikoro vakamboenda kana uchifunga kutorera pisoda vakambondizvara. Asi muri kubvuma here kuti makarova munhu? Hamu ndakamurova zvayo ndaida kutomuuraya bhodya. It's stupid. Munhu wacho anovhara dho. Aida kundirare mukota pe here inini? Vanje mukasungwa kumapurisa sadza muchapuwa nani? Sadza ndodyarire shamwari dzangu dzinenge dziri kupurisa. Yes. Oko toti hamuna mumwe munhu ari mupurisa asungwa. Ingori nzara inzara but nzara yeuraya after 7 days ndofane nzara. Asi muri kufarira kuenda kujere here kuti muri kufarira jere kune vamwe vatoriko vamwe vasina mhosva futi kwemi mune mhosva muchionana nevane mhosva munenge muchifungei hatengi hapana upenyu tengi kotiledera kusitizvo zvikabva kufa. Asi munoina wenyu ari kutaura kuti imimi mukumbire regerero akuregererei muri kuti kukumbira regerero inini hanzi hamheno mwari hame hanzi handisvita zvizva. Inini ndichati kudai kuda kutongaswa namajor street ndivandi kuda porisa ina hainditonge Andrew Geza baba komurona aripi arimo kugeza chese munyidongorerangu mugeza meze urunyepe mira ndivhure toni ndivhure aiwa baba hazi murora baba uri kutonevesa mukudongorera nemo ndiri kugeza ndoda kupindira ida kurova imiro zvoro kumeso mafuta aem hasi mafuta aem aya kuna zvawaita pijama ha pijama wazorei pijama ndazawaswa ndavaswa mama unonowacha wega una wasvibisa uri kuitei ndiwachandega nene paketi ne